Tinokutokesai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechigumi mwedzi uno wachiwabvu rikaiti bvatatanda ukunyepai zvabudika nyasi hwamunangarwa watiwo kwarare kwakuisiwa vanhu vanoferefeta kuti zviri kumbotekaidziwa sei. Wada kuziva kuti mabasa okanzuru pokare noakuru okanzuruwo vari kumbozvitekaidza sei. Tiri kuona paisiwa ana sekesai makwarara pokare apa rikaiti kuramba edu takaringa wapiwa mwedzi mutanhatu yokuti waferefete pokare kana wapedza wozopiwa mwedzi mitatu yokuti wabuditse gwaro raunenge waferefeta racho kuti wari kuferefeta wakaboyei. Ticharamba takaringa ipapo. Kwai anenge ari sachigaro ndiye akamboita mutongi Mafias Cheda achibatsirwa naRusia Matibenga. Iyeye Rusia iyeye akamboita watsvangirai uya Rusia Matibenga na Konzani Ncube na Norbert Piri pabodzi na Stephen Chakaipa rikaiti goona kuti vanenge vachizvitekaidza sei ipapo. Nyasi gwicho ramutsvangwa raenda kudare asi rapfikiwa pokare ari pekubuditsiwa. Rikaiti goona kuti zvinopera sei. Wari kureketa wari kuti mai wachewo wari kuita kuhwadziwa wagoburi kwai wagonzi wareketaiwo kutoti mwana wangu ari kubva avhiringidziwa ari kunangidziwa nyaya dzoumatongerwo enyika kuti ane mhosva yaakaita. Kunoreka tione kuti zvichambopera sei. Agonzi abenhuke musoro muvhuro kuti aone kupuwa bhero pokare anzi aingidziwa imwe mhosva yokubatiwa zvinhu zvekusenzesa dandemutande reStarlink. Rekaiti goringa kuona kuti zvinoperera kupi. Kuno waZimbabwe wana wabatiwa muSouth Africa wachinzi kwai wari kutengesa mafuta ooiri iyo yokuisa mudzimotika asiri ochokwadi. Wabi yangu izvi zvakaita kunyangariwa zvaakutoita kuenderera chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei pokare kuti iwawa zvawabatiwa apa zvichambopera sei. Wagonzi wabatiwa nomarita anopfuura zviuru zvitatu zveoiri yokunyepera iyoyo pokare kwai mari yawaikona kuboya ipapo inokona kusvika zviuru 200 zvomari yomuSouth Africa. Warume aongo wanota wabi yedu kuno mari inomera pamuti kunge mashizha. Kambani yoUreka inochera mugodhi wogoridhe kuGuruwe yagonzi nowagara weGuruwe wawo wari kutivhiringira wari kudurura mvura dzawo dzinenge dzino chefu yocyanide dziya wachidurura imo mumatsime nomunoboyeka mvura yekumwa kuno wakusaya kuziva kuti womwa kupi mvura. Zvipfuyo zvawo ng'ombe, mbudzi, hwai pachiribe kana chibodzi chiri kuramba chichiita tusvinu nokutoti mvurayo iri kubva yaita kudzigwarasha. Tikutotenda kuti magweta anoita kozvodzo wanhu oZimbabwe Lawyers for Human Rights watotanda kumiramira kuti wareke zvavari kuita ipapo pokare nokuti waona kuti vanhuwo vanokona chire kungobhadhawa imwe mari yokuti sorry. Dare reparamende rabuditsa iro kutoti kuno nzvimbo mbiri dziri kuda vanhu kuZimbabwe Human Rights Commission kwai vanhu kuendesai mazita ovanhu vamunofungira kuti vanokodzera kuti wapinde imomo muZimbabwe Human Rights Commission. Ipapa mazita ayo kwai agouye zuva rechigumi nenomwe riribe kupfuura. Kaiti tinokunyepai kuti zvinenge zvimbotekera sei pazvinenge zvoitika. Kwaina Felix Mhona taakuita kuti vanhu wakone kuboya tsamba dzokubvumiwa kutakura vanhu kuburika munyika yeZimbabwe cross border permits pachirungu. Kwaita kutoita dzopadandemutande zvinoita kuti vanhu vareke kugoita zvokubiridzira kunyanya.
tigoona kuti zvinokoneka cherepo kare kuti zvichaitiwa sei, tinoramba takandolinga. Kuna vamwe vemabhizimusi wagonzi vari kureketayo kutoti wendo huno tiri kuendesa bhangi ronyika kudaro mhosva nokutoti rakatigarisa guyo sombwa kwaipapa tange tanyepiwa kuti tichapiwa mari yokuAmerica. Ipo pamusika waitengesa iwo wana mangunja waye kuno iye akapinda mushaya wanhu uyuyu akutosaya wanhu pokare nokureketa kwache kuti aiwa ndichada bawo kupai mari iyo, endai motsvake mari kumabhengi. Apa ari kuziva hache kuti kumabhengi inoburika mari iyo. Vaboja rekai tigoramba takaringa kuona kuti zvinombopera zvakaita sei. Kwaipapa makambani ari kutoda mari inosvika mamiliyoni 7 chaiwo. Tikaringadzo mutambo kwaya anomhanya mumhanyo wakarepa hwemarathon Rutendo Nyahera kwai akona kupinda kuti aende kuzomhanya mutambo uyu kwavanenge vari kumaolimpiki kuParis gore rino. Tikumurwera manja tichiti tusvinu twauri kubata mbi yedu. Wanga wari kuringa mutambo wekiriketi tajiwa kujiwa kunonyadzisa. Mabuja unogara hana yakaita kuita kuzvimba chaiko nonyaya yekujiwa kwomutambo wekiriketi zvakaita kuoma chaiko. Dai yawe watinunura wakomana, mutambo yacho yanyanya kujisa. Wari kutamba bhora ramangwana Green Fuero ichada kudzima magetsi okuZPC painenge iri kutamba nawo. Apa Yadha iyo yamagaya iri kutamba kepekepe yaFarai Jero ZANU-PF. Tinenge tichiona kuti zvinenge zvipera sei ipapo. Bulawayo Chiefs inenge iripo nechikwata chokubulawayo pokare choChicken Inn. Tikaitione kuti mbani achahwina ipapo. Apa Simba Bora inenge iripo chihwapurirana nongezi Platinum. Kaitiko kunyepa ipo zvinenge zvapera kuti mbani anenge aita tusvinu. Tochiringadzikitika pasi rese muSouth Africa kwaiwa hwina nyaya yawakaendesa kudare rodzimhosva wachida kuhwisiwa zvinhu zvavo nokambaniyo Agentum Exploration iri kambani yomumwe muBritish. Kwai wakanga waboya zvinhu zvosirivha zvakaburika muchikepe chakanyudziwa munguva yohondo yopasi rese yechipiri World War II pachirungu. Kuno kambaniyo yange yakuda kuwatorera warume aidiwo, asi tikutenda kuti wahwina nyaya iyi. Palestine inokona ipapa kupinda muUnited Nations nokuti nyasi wavhota wanhu wese nyika dzinosvika 143 dzavhota dzichibvuma, dzinosvika pfumbamwe dzikaramba. Pokare ibodzi Malawi panyika dzokuAfrica yati aiwa ndiri kuda kuvhotako. Rekai tione kuti chii chiri kuitika ipapo, tenge chikunyepai. United Arab Emirates pokare ino Indonesia dzanyorirana pasi kubvuma kuti dzichagosenzesa mari yawo yomunyika idzodzo basi hwi kusenzesa mari yekuAmerica pavanenge vari kutengeserana. Tikaiti kuona kuti vanozviita sei wakomana. KuNigeria Harry naiye mudzimai wache Meghan Markle hwayo watosvika nyasi. Rikaiti kuona kuti vanenge vaine zvisvinu chere zvavari kureketa kana zvavada kuita kana kuti kundopfa yakarodha. Tinenge tichindokunyepai kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Nyika yeKuwait ipapa inokona kuvhiringika chaiko nokutoti mutungamiri wenyika ati dare reparamende ndabisa pachiribe pokare imwe mutemo inobatsira kodzero dzevanhu pachiribe. Ukaona padando ehoi utoziva kuti zvapera zvakayapfa yakarodha iyo. Wanhu kodzero dzavo waakutoita dzokurota hwi kuziva zvadzinoreketa. Apawo Joe Biden ipapa agonzi nowabiyache akapunzumura mari inoita mamiliyoni
manomwe nochidimbu paanga ari kuti iye ari kuda kuwaka nzvimbo dzokuti motika dzemagetsi dzigochajemu kuno kwai pakandoisiwa 2 basi pamamiliyoni ese iwayo. Heno mabi yangu pakaita kuoma chaiko, tichaona kuti zvichapera sei. Apa Kylian Mbappe kwai ari kumupapura achienda iko achiburika munyika muchikwatacho PSG katigona kuti anenge achienda kupi, ati areketa kuti ari kuendepi, asi atoreketa pachena kutoti ndikubenuka kabaini ku PSG ikoko. Kaiti zvione kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei. Asi kwanyasi mabuja togumira pano ndini wenyu mhandu wewo nawo.